If you think sleeping with a woman, it will take away your anointing, you were never anointed. Makandiwa. I would want to know if there is such a girl who can take away my anointing. I would want to know. Nasi ndauya neshamwari yangu number one journalist muZimbabwe Zigo ndiari pakona apa. Luke chapter 5 from verse 1. Ladies and gentlemen, I'm back with another provoking a reaction video by Prophet Makandiwa. The last time something like this happened was probably Hanzi, I'm more gifted than God, and there was a lot of uproar. Vanhu vachiti chino and chino and chino. Prophet Makandiwa says having sex does not take away the anointing. And when I'm talking about sex, to talk about sex outside marriage, whether you can term it fornication or adultery, it does not take away the anointing. And almost everyone is mad about this statement. Hey, how can he say something like that? Because one of what promote what you would happen. So I want to look at it in the video because I don't know how I missed it. And then I'll look at the Bible precedents. Mu Bible panoitika bonde anointing inobva yaenda kana kuti munhu paunokanganisa mubhaibheri anointing inobva yaenda here. Chii chinoitika? Mwari anenge akagara here akamirira kuti utsveyame then obati whip anointing. Chii chinoitika? Contact Owen Gwanzura if you want assistance in opening my non-resident FNB accounts uye kana muchida kuregisterwa makampani mubate ipa number iri kubuda pa screen iyi. Owen Gwanzura, they run their consultants firm in South Africa inonzi Education Research and Development Consultants. Vanobatsira vanhu zvinhu zvakawanda, both those who are in South Africa and who are in Zimbabwe, kuvhura non-resident account, kukuvhurira bank account. Aya ndo benefits amuri kuona ema-accounts acho avanokuvhurirai, and that is their number, their email. They are very, very professional. Pano esandashanda nawo Owen tops the charts panawe professionalism, and is also honest and sandawana ma-complain mune zvavanoita. So vabatei uye mobva ma-engage a company yavo for any consultants that you need. I am a bank account muri kuvhurirwa zvina basa kuti uri muSouth Africa kana kuti hausi muSouth Africa, uri kuChina, uri kuAmerica, uri kuUK, uri kuZimbabwe, vanokuvhurira uri kwauri ikoko and card rako rinobva ratouya. Don't forget also to play ma virtual games ana aviator dhala chichichi muswere mateta mari yenyu pa Spin City kana tichita zvemasola tobata logos Solar Tech ndo mapartners edu munawo dzemasola. Kakosoro kake Hanzi kanopera nei. So your understanding is wrong. My uprightness, my faithfulness to my wife, and not be promiscuous. It's not because I fear I may lose my anointing. I would want to know if there is such a girl who can take away my anointing. I would want to know. It's a lie. Mine, there is no girl. There is no, I'm saying this, okay, cut this part from here. Cut this part from here. And there's no girl, Pedro. But I'm just going to pizza. If you think sleeping with a woman, it will take away your anointing, you were never anointed. Makandiwa. You are accusing that young girl for only giving you a sign, a proof that you never had it.
Even Samson, he never lost his power when he slept with that woman. Samson. He still had his power after intercourse. It was never during sex. That's your Bible. First time after sex, enemies came and Delilah said, oh, you're the enemies. He woke up and destroyed all of them. It was after. There is something else that you lose during sex, which is not anointing. You ask me one day, I'll tell you what it is. It is. I know this might sound to be, that's the problem with most of you. You have seen great men of God doing miracles. People are jumping out of wheelchairs, demons coming out, and you think they are faithful to their wives. Because your understanding is sick. That has nothing to do with His holiness. Nothing. You can sleep around and still be casting out demons of adultery from people. So this prophet Makandiwa, vachitaura zvinhu zviri very very controversial. Hanzi kurara around, sleeping around, hazvitori your anointing. Anointing haibve nenhau tione kauhule kauhulungende kauri kuita. Anointing haiende, and people are angry. But he just gave a scriptural citation, an incident in the Bible where someone who was anointing was actually committing, let's not say committing, whatever it is, it was not proper. Samson was in a relationship with Delilah, and it was forbidden for these Jews or Israelites to be in relationship with foreigners. But Samson was in such, and that did not take away the anointing that he had. Mubabada. Skanzi iwe kana uchifunga kuti choupombwe, kuti kurara nevasikana kunotora anointing yako, it means you were never anointed in the beginning. Rather, what it just means is you don't know. Hanzi, you shall know the truth, and the truth shall set you free, but not free to commit adultery, but from thinking kuti handichakwanisa kuita miracles because ndakakanganisa. And I think my men of God hobo, they understand this, they know this. Kune men of God malevel anopisa muZimbabwe, maprofit anopisa muZimbabwe, vatinoziva mastreets moto, vanocheka vanhu ivava, vanocheka chese chinochekeka vakacheka, and they are still checking. But those guys ukavati namatirai vanhu vapora apo, ukavati profitai apo, ukavati nhonga itsono apo, ukavati deliverance apa, but ukavati chekai futi apa, vanocheka. Why? You would wonder. Nei men of God uyu ari kuramba ari powerful, nei men of God ari kuramba achita zvinhu zvakapenga, nei. Ndozvitaura naProfet Makandiwa kuti anointing haiende nebonde, guys, kuti marara nemunhu wobva kuti anointing haiende nebonde. Saka it's only kuti vashandisa word roti bonde, but zvandoda kutaura ndezvekuti anointing haiende because wakanganisa. Anointing haiende because you committed sin. Haiende because of that. I want to give you a very very practical example in the Bible. Murume ainzi Saul akakanganisira Mwari. Saul, kwete Saul Paul, tora King Saul, that King Saul. And Mwari akasvika pakusarudza mumwe mambo, Davida, through Samuel. But the Saul anga achiri mambo. Papaita friction and kurwisana kwatoratidza kuti Saul haasina kuchuzwa naMwari, and Davida akufanira kutora chigaro. Ukaverenga kuna 1 Samuel 24, David akawana mukana achirwisana naSaul, akawana mukana wekumuuraya. Amuwana ari mubako achizvibatsira apa, aona mukana wekumuuraya, and varume vatoti uraya uchafa wakawana mukana. Ukaverenga 1 Samuel 24, pane pati inobva yanzi iyo,
David refused to kill Saul, after some of his men begged him to do so, and he said, I will never lay my hands on my master. He is the Lord's anointed king. Handisi kuzobata mambo Sauro handisizouraya nekuti muzodziwa waMwari. Even Mwari atoti uyu handichatoda paugaro ndavo paDhavhidha. But David still understood that this man is the anointed of God. Anointing yaMwari ichitoripo pamberi pake, pamusoro pake patori neanointing yaMwari. Werenga Romans 11 verse 29 inobva yatotaura kuti the gifts and calling of God are without repentance. The gifts and calling of God. Romans 11 verse 29. The gifts and calling of God. Vrai mabhaibheri enyu muverenga nisusa pascreen. The gifts and callings of God are without repentance. Mwari akakupa chipo, Mwari akakudana. Those who say the gifts and calling, Mwari akakupa chipo, Mwari akakupa chipo, they are without repentance. That God will not take back those things. You will not say pamberi apa ayo wazorarana ningina slay queen uyo wazodai ndakutora chipo changu choprofit, ndakutora chipo changu chehealing. Mwari haazokutorere. Kana atokupa chipo atokupa chachako, haakutorere. That's why munoona kuti maprofeti emuZimbabwe makuru chaizvo vanocheka chaizvo, but vanoprofita futi chaizvo, vanonamatira vanhu vachipora chaizvo, vanoita deliverance chaizvo, apa vachicheka chaizvo, because the gifts and callings of God are without repentance. So I don't see kuti vanhu tiri kunyanyotsamura Prophet Makandiwa over what, because basically what he said is the truth. Ameno kana muri kuona kunge ndiri kunyeba, munokomenta mucomment section muchindiudza kuti why do you think kuti Zigo ari kunyeba. But I owe nesort of Roma non-resident FNB account nekuregistrwa macompany avo, uye don't forget to play my virtual games kandege. Kana watongone license vamwe nyambofa makaita mapilot, vamwe vedu hatifeta kaita mapilot, vafana tongorova kandege nana dala nemama virtual games unogona kusikira watowina paSpin City. Details and instruction nacho ndo ari kubuda pascreen, and vari kuda anything that is got to do with solar, Logos Solar Tech, that is our partner in Now Zema Solar.